Finally, Reeds McLeish issued an apology to Maititi for disrespecting her and behaving badly towards her. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya ya Reeds McLeish kana kuti Michelle Moyo uyo azosvika pakukumbira ruregerero kuna Maititi. Nemusi wa 1 May 2025, Reeds akabuda achidhisa Maititi mushure mekunge Maititi vaisa post yekuti Dimbare neScotland vadi kubatana vaita zvekuchengeta huku. So Maititi vakazopindura vakati handina time yekupindurana nevana vadiki, and mafans aMaititi akabva atanga kutuka Reeds nedhisi rake raakanga akanda kuna Maititi. So muzuva ranhasi Reeds azonyora achikumbira ruregerero kuna Maititi, apo akanda post yake akati, pakabhaizika apa, ndinokumbira ruregerero to my shumba Maititi, ruregerero to Kate family members and nemauto eKate family. Maititi ndimai vedu, so tinofanira kuvaremekedza. Dei ramunenge muri free ndinoshuvira kukukokai for a lunch or dinner at the restaurant of your choice. May the spirit of the living God help you to forgive me. To all my loyal fans and friends, thank you so much for your love and support. May God continue to bless you. To all the companies dzakandipawo mukana to be their brand ambassador, please forgive me for portraying a bad image to the public. Ndinovimbisa ndichava mwana akanaka nekudzidzisawo vechidiki kuva ne-good behavior on social media. Let love lead. So Reeds abva aisa iye ma-contact details ake kuti ange achizobatwa nevanenge vachida kushanda naye. So muri Zimbabwe, I want you to listen zvakambenge zvataurwa naReeds izvo zvazoita kuti akumbire ruregerero kuna Maititi. Ladies and gentlemen, muchipedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Hashwa kugara mujere kunokanganisa njere. Unobuda usingazivi zvimwe zvinhu zviri simple, unobuda usina information. Imagine mumwe munhu ari kuti hanzi zvonizvo Scotland zviri nani ichengete huku. Scotland iyo inotodya Barcelona woti hanzi ichengete huku. Chii chakadaro? Iwewe chengeta huku ugochengeta vana vako. Ha, utisire Scotland. What's your problem? Ha? Imi msade kuti nyanga dzabo. Ah.